Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano mukoma kuti ndinge ndichizongotaurawo nyaya yangu. Inini yangu nyaya yakamira sekudai so. Ndakashungurudza munin'ina wangu for a very long time. Munin'ina wangu uyu ndichizonosvika pakumushungurudza inhau yekuti inini at that time ndainge ndava kutofungidzira kuti zvimwe kuda Mwari vainge vakasarudza inini kuti ndinge ndichibudirira kudarika vana vose vaamai vangu. But pari zvino mukoma, iye munin'ina wangu uyu ndiye watava kutotarisira kuti kana akasatibatsira hakuna anokwanisa kutibatsira. So zvakaitika at that time inini ndini ndakatanga kusiya chikoro because so kubva zvakashayika baba tainge tava kungofambawo naamai tichingoita izvozvo zvemapeace jobs. Mukomanashi inini ndakazoti ndauya kuHarare. Ndiriko kuHarare kuya ndokubva ndazotanga kushandirawo vamwe amai vainge vaine flea market yavo. So amai ava vainge vaine imwe hama yavo, murume uyu aiva nemari dzake, but vanhu ava vakabva vazondivanzira the fact yekuti hama yavo ainge ari munhu aitova nemhuri yake. Inini ndakabva ndazongochivawo kalifestyle kabosi wangu zvekare nekalifestyle kemurume uyo wavainge vakandinyengera. Ndikabva ndazomubvuma mushure mekunge andinyenga. Handina kana kumbotambisa nguva mukoma, ndakabva ndatoregedza kunwa mapirits andainge ndichinwa efamily planning. Mimba ikabva yabata. Mimba yakati ichingonobata ndokubva ndatanga kutogara nemurume uya. But chandainge ndisingazivi ndechekuti mudzimai wacho ainge asingagari koko Harare all the times. Ndakabva ndazotora munin'ina wangu. Ndakati ndatora munin'ina wangu kubva kumusha ndichitofungidzirawo kuti life yangu yainge yachinja. Mukoma, hapana chandaiti ndinokumbira ndikachinyimwa. Ndaipiwa zvose, ndaiitwa broiler, ndaingoswera ndakangogara pasofa kudai ndakabata remote. Wangu munin'ina ndiye ainge achiita zvose, inini ndakangogara chete. Saka munin'ina wangu uyu ndakazosvika pakumudzinga because ndainge ndava kususpecta kuti maybe iye aindinzwira godo achida kunditorera murume wangu. Munin'ina wangu uyu ndaimushandisa semusikana wangu webasa, asi ndisina mari yandainge ndichimupa. Aiti kana akauya kwandiri akati sisi ndinokumbirawo kuti mungondipawo kamari kekuti ndinotenga mapedzi chaiwo kana mabhurugwa zvipfeko zvemukati handisisina. Mukoma, ndaibva ndomutuka kuzonosvika one day achizoti sisi zviri kuitwa nabankuru handizvifariri. Bankuru vari kuti pose pamunenge musipo imimi vari kupota vachiuya muspe bedroom, then vanouya vakamonera tauro ravo, vanobva vazodonhedza tauro riya vobva vasara vakashama. Saka iye ainge achiti zvose izvozvo zvainge zvichiitika ainge asingazvifariri. Mukomanashi ndakabva ndafungidzira kuti iye ainge aine godo nekuda kwekuti ndainge ndakawanikwa nemurume wangu ainge aine mari dzake. Ndakabva ndasarudza kuteerera murume wangu paakandiudza kuti dzinga munin'ina wako pano because achazopedzisira anyepa achiti inini ndakamubata chibharo. Ndokuzodzinga kwandakazoita munin'ina wangu pamba. Ndakangoti ndichingonodzinga munin'ina wangu pamba, then ndikabva ndazongosvikirwa naamai vepo pamba apa. Vakangouya one day mukoma, ndini uyo ndikabva ndatotanga kutorohwa. Ndakarohwa zvekare ndichirohwa nevamwe vakadzi vemuraini apa. Mwana wangu ainge achiri mudiki sei. Ndakadzingwa sembwa ndokubva ndazomirira zvangu murume kuti ange achidzoka achibva kubasa. Iye akati achingodzoka achibva kubasa ndokubva andipa $200 akabva ati pinda mumotikari. Ndakati ndapinda mumotikari mukoma, ndikationa takatonanga kumabhazi. Akabva ati ndikuda kuti umbodzokera kumusha ndichazoya ndichikutora. Ndo madhambirwo acho andakaitwa iwayo. Nanhasi uno baba vemwana wangu ndinogara ndichingonetsana navo because ivo kutochengeta kana kutarira mwana uyu watakazvara havatomborina nguva yose iyoyo. Kubva azotanga kushandira imwe mhuri, saka mhuri iya aishandira yainge
yainge iri mhuri yevanhu vainge vaine moyo yakanaka, because vakabva vazoadopta munin'ina wangu uyu, but pavakaadopta munin'ina wangu havana kuzochinjisa zvitupa nemabhef nezvimwe zvakangosiyana siyana. Vakangomuadopta zviya zvekuti vainge vava kutomutora semwana wavo ndokubva vatotanga kutomudhivhelopesa. So mukoma takatombogara tisingatombozivi kuti mwana ainge aripi. Iniwo nemavengero acho andainge ndakamuita ndainge ndisisina kana hanya nazvo. Ndaingoti pose amai pavanenge vava kutaura nezvake ndaibva ndatanga kupopota. Then one day takatoti tichitobva zvedu kumarikicho, inini naamai nemwana wangu zvekare nezvimwe zvanzvadzi zvangu, ndipo patakabva tazosvika pamba painge pakapakwa motikari. Mukoma takasvika pamba pakapakwa motikari, tikabva tatanga kutoti motikari iyi ndeani, kuti kwakanaka here. Asi mukoma takazoti tasvika paya ndokubva ndatoona kuti motikari iyi yainge iri yemunin'ina wangu. Apa skini yacho ainge aita kuti mbuu, kuita fanta skini. Takabva tazogara pasi paya tava kumubvunza kuti ko what was going on. Iye akabva azotanga kuti udza zvose zvainge zvakaitika kwaari. Akabva ati asi nyaya yandiunza pano inyaya yekuti inini ndine mukomana wangu uyo ari kuda kundiroora. Mukomana wacho iyeye ainge achida kumuroora, ainge ari kumhiri kwemakungwa. So vainge vakangoita zvekumuchestera hama yavo. Mukoma amai vakabva vafara. Then zvakazoitika ndezvekuti roora day rakazoti rasvika. Mukoma ndakabva ndazopiwawo mari. Ndakati ndapiwa mari iyaya ndikabva ndangoisa paside. Mari iyi ndakagara nayo gore rose, because ndakati ndaiendesa kun'anga. Ndikabva ndanzi mari iyi ndaifanira kuti ndinge ndichiichengeta gore rose, kunyange zvikanzi tinenge tatambura sei, but mari iyi handaifanira kuti ndinge ndichiishandisa. Ndakaichengeta mari iyi, ndainge ndakangoiisa mukati mekamwe kamucheka, ndikabva ndaisunga, ndikabva ndaikanda pasi pemubhedha. Mari iyi pandakazonoisunungura ndipo painge pachinzi munin'ina wangu ndo paaifanira kuti ange achizofa. Munin'ina wangu nemurume wake vakatoita accident, vainge vari kuSouth Africa uko pavakaita accident, but munin'ina wangu akangokuvara but akabva azorecover zvake. Mukoma, I do not even know kuti munin'ina wangu ndinomuvengerei kana kuti why ndichimunzwira godo kudaro. Yet iye munhu ari okay, munhu asitomborina kana basa, nekuti ndakambomushungurudza apo paainge achiri mwana mudiki. Munin'ina wangu handizivi kuti why ndakamuvenga kudaro, but munin'ina wangu anondida sei. Anoti kana akandifonera anokwanisa kutofona kana kweawa yose achingoti sisi, I miss you my big sister. Mukoma ndiye anotichengeta kuno kukumusha kuti tikwanise kutodyawo tichiguta inhau yake munin'ina wangu uyu. Handiziviwo kuti ndingaburitsa sei moyo wakashata wandiinawo, ende handingati ndingashora amai vangu, because amai vakatongotirera nenzira dzakanaka, but moyo uyu wandiinawo handizivi kuti wakabva kupi. Mukoma nashi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi munin'ina wangu ndiye anotichengeta, but ndinomuitira utsinye. Paroora day rake ndakatora mari ndikabva ndasunga mari iyaya munekamwe kamucheka, sezvo ndainge ndakaudzwa neimwe n'anga kuti mari iyi ndofanira kuzoichengeta kwegore rose. After 1 year ndikabva ndazosunungura mari iyaya. Then munin'ina wangu ndokubva azoita accident nemurume wake. Aifanira kuti ange achizofa but haana kufa. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Dai zvichingonzi izvo zveroora zvacho zvinongoitwa swipe, vanhu vongotongoswipa nezvimishini zvezviya than kuti vanhu vange vachitambidzana mari, because hey, mukunotambidzana mari umu munoratidza kuti ndo munobva zvakawanda. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo paplatform penyu ndichitotsvakawo rubatsiro. Zviri kuitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndakasiyirwawo
church, it is just a family church. Ivo baba vanguwo vakatosiyirwawo chechi iyi nababa vavo. Ivo sekuru vedu ava vakatotangawo chechi yavo nguva dziya kwakatanga vana baba Kuti machechi avo, ndipo pakatangawo baba vangu ndipo pakatanga sekuru vangu chechi yavo, but yavo chechi sekuru haina kana kumbogara yakwanisa kuzoita mukurumbira. It is just a family church. Zvayainge Ingori panguva yasekuru vangu pavainge vachiri vapenyu ndo zvaichingori nanhasi uno. Tinongopindirawo mugaraji medu imomo. Tine garaji redu iro ratakakonvheta, and it is just a small garage. Chechi yedu mukoma haitomborina vanhu vanosvika kuma 30, ndikatoti 30 ndinenge ndatonyepa. Haina vanhu vanosvika kana kuma 18. It is just a family church. So mukoma baba vangu vakambozamawo semazamiro ainge akaita sekuru vangu, because nyaya dzatakakura tichinzwa about sekuru, hanzi sekuru vaitofamba all over Zim vachishandisa motikari yavo, vachitombofamba vachidoneta mabhaibheri, vachidonetera vanhu mumaruzevha mabhaibheri. But church vaiti kana vakazama kuti vange vachikudza church, vachiendawo munzvimbo umo mavanenge vadonetera vanhu, but church yakaramba kukura zvachose. Ivo baba pavakazotorawo matomu acho ndokubva vazombozama kuti vange vachikudza church. Vangu baba vainge vari doctor paparerenyatwa, vakatombozamawo kuti chechi inge ichimbouya ichinamatira varwere, vachiitirawo kuti church inge ichiitawo mukurumbira. Vaitomboendawo kumaradio station vachizama kuadvertisa church, but church haina kana kumbogara kasimukira. Church yedu Ingori church yefamily church, just a very small church. Ivo baba pavakazoshaika, baba vangu vakashaika mugore ra2013, then inini sezvo ndainge ndichiri mudiki, church iyi yakazomboiswa mumaoko emukwasha. Mukwasha uyo akaroora firstborn sisi vedu, who is the firstborn in our family, ndo vakambotungamirira church yedu. Then inini ndakazoti ndati kurei ndokubva ndazoenda kubible study. Ndichibva kubible study ndikabva ndazoroora. I am now the pastor of the church, but inondishungurudza church iyi yakasiyiwa nasekuru vangu zvekare nababa vangu, because legacy yacho ndiyoyo yekuti church yatoramba kutokura zvamuchose. Inongovawo church yekungoti vanhuwo vemunharaunda vanozotongouyawo vachitongoatendawo pachechi pedu, zviya zvekutongonyara, zvekutongokubvisaiwo nyadzi. Ndakazoti ndaroora mudzimai wangu recently, ndipo paakazotaura neni akabva ati inini ndafunga kuti dai tazama kukudza church iyi. Ndikabva ndati konzira dzaunofungidzira kuti tingaikudza nadzo church iyi ndedzipi? Ndokubva ati izvi zvekudoneta izvi zvakatombozamiwa 1 nana sekuru, but vakazvikonewa. Vanenge vachingoita losi ndisu, tadii tambozama kufamba. Ndikati wati? Akabva ati tadii tambozama kufamba. Kana tikafamba zvimwe kuda panenge paine mhepo inenge iripo, mhepo iyi ndiyo inenge ichikonzeresa kuti vanhu vasakwanisa kuuya kuchechi. Kana mhepo iyi ikaiswa pasaidi ikadzingwa, vanhu vanobva vatanga kuuya kuchechi zvekuti tinozotogumisidzirawo tatovawo nematende emaoverflow. So pari zvino mukomanashi ndo zvandakaudzwa nemudzimai wangu. Saka patakambotaura nezvayo nyaya iyi ndainge ndatombokanganwa nezvayo. Then recently mudzimai wangu akabva auya kwandiri ndokubva ati inini ndine research yangu yandakaita. Ndikati ko research yamakaita nhai mai ndeipi? Iye akabva ati ndakaresearcha ndikanzwa kuti kune umwe muprofita uyu kana tikaenda kwaari anokwanisa kutibatsira. Ndikati anogotibatsira nei? Iye akabva ati hanzi tinokwanisa kupiwa mvura yemunamato yekuti tikapota tichiikusha pagedhi apa vanhu vanozouya kuchechi. Kana kuti imimi kana kuri kunzi munenge muchida zvinhu zviri very fast, muresearch dzangu dzandakaita
kune kumwe hanzi kunoenda mapastors, ende kana vaenda ikoko vanonopiwa mishonga yekuti vakwanise kuita mamiracles. Iye ari kuti pane vanhu vaakataura navo, ndikaendako ikoko ndisingadi hangu kutaura mazita, hanzi ndinokwanisa kupiwa ring iyi pose pandinenge ndakaipfeka, hanzi simba rinenge richiburuka, simba racho rinenge richiburuka richiuya pandiri isimba rinenge rakawandisa zvekuti ndinenge ndatova nesimba rekuporesa zvirema, zvekare nekuti mapofu ange achitanga kuona. Zvino mukomanashi, ndinoti kana ndikatarisa chechi yakasiiwa nasekuru vangu ikazopiwa baba vangu, nawo ndini ndakazoipiwa chechi iyi, ndinoti kana ndikaitarisa I can see kuti it is just a dead church that is not going anywhere. Tiri vanhu vekuti sometimes tinotopinda a Sunday services just us the relatives, inini munina wangu nemudzimai wake and my sister and her husband as well as her family, zvekarewo nema friends edu epedo. So the church, it is just lukewarm, it is not getting anywhere. So for this church to grow big, ndafunga hangu kuti ndinge ndichitotevedzera the advice that I am being given by my wife, but on the other hand, ndinoti kana ndakagara ndobva ndatanga kuzvibvunza kuti kosekuru vangu kwavari ikoko, how is he going to feel about it? Because I am very sure kuti sekuru pavaimbofamba vachienda mumaruzevha akasiyana siyana, kuti havana here kumbogara vakasanganawo netemptation yekuti vange vachipiwa mishonga yekuti vakudze chechi yavo. Why is it ivo sekuru vangu vakasvika pakufa vachingoshandisa mari yavo, yet church isingakuri? So I am caught between a rock and a hard place. I want to build my grandfather's legacy because I do not want this church to die. Andidi kuti ndinge ndichizosirawo wangu mwanakomana church yakafa. Please assist me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pastor avo. Hanzi chinondirwadza ndechekuti handidi kuzosira mwana wangu church yakafa isingakuri. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Tell me what you think about this story in the comment section.